Previously on Pundo in high school. Mayazi musatya na mkoma shiri dzedu dzavhundudzirwa dzobuda suni mafana mauiponza handina waya hangu fambwe nawo zvinando maya ko pane pandakambokutisa izvinhu zviri izvi rakoma saka mati kurova mudhura is option problem asi kuziva kuti vari kupi tokonojambira mukana wemishumba boys iwe imagine kuda kubvara bara ragundogani nechest unosvipa ropa kawangu Oyo mfana Musafa, amunakana benzi kamuno. ari kupa fana Iyo, zangu tubwa kampani yo. Asino zongo chiti misira de bro. Yopara lusaiza yo. maya kuma wanti tovasiya vari munomu tatovaziya iwewe nani manje saka kuti taroverwa maara ere mfana iwe atokuita rafu aisi mhosva yake mfana tapaizwa tese but vanhu vanyatsobuda nekupa apo izvi kusita takamira panze resu Wosa kwa kubvunza sisi. Tisa pana apa resisi. Ayo mfana nosaiza yo. still hapana chekutya boys mhosva yagara iwore zvayo tomubata zvinonzi airovera pero dzakushanda kasikakidziyadziya iwe zvandataura watozvinzwa zvisi zvava kusasa izvo ratodhirama mafiya isu singatibayai pateni tikasvikirwa ndikakiyatekeke panapa topinzwa bhizi pari kunetsa nekubiwa panapa Ayo mfana yo. Pano wari kuona akafitwa nekuta mbavha ere panapa. but imagine munhu achingosvika achiona fesi yarafero ikutongoripota yega kuti ine mhosva hana cooks musade kunzi mune mabhazi kunge elangeni zvefaiti togona kutozvitanga izvezvo kodiri kure here wangu togona kutongozvitangidza nawo Boys, kwanai kan boys. Mhandu zedu apana vatitiza mukati umu. Apa isi takurwa pachedu. Ndosaka mpano uyo angambotibaye pateni. ndozvandachisasaka izvi zvimakasi akatotswa vana manager brother kutorera vanhu mari kuna festu fair tikawandira kumakasa bo pane kupedzera time tiri muklasi kunge machoko saka bo takaendana boys boys itimetable kai aya ndo mahwani manje ndopa ndoziva kuti nyaya dzana james risi dzana rodriguez dzeni dzakazara musoro dzedzi hapana kana 1 inoyamexama sekuru don't worry boys tikufanira kugadzira plan yekuti tokopesana sei Izvi vange zvemabhuku zvakatiramba izvi. Ticha tichodzidzisa tichiona mafirimu aJack Chana edu pabhodhi. utori nani vamwe tochiona zvana vini junior nana bruno fernandes izvezvi ndokuitirai plan is always ana boys hamungazofoire ndiripo kai Ako mapundu, mukunyora manganiko this time? 12 ndakazoisa bio nechemist jealous down mune perfection yekuleft foot yekwamessi chaichaiyo munochigona chibasa ichi But masainzi zacho munomaita nguva yako maiswera tese. indodzoka deepers kunight school kana boys but sometimes ndikazifunga mukoma ndorwadziwa inini suni mune makutorwa kula liga kaimimi apa isitenjerwa du local league psl rede muno munanangezi tichipasana bhora na flex kunoko Ndoona senge ushamwari wacho uchakamuka ini because obviously mimi muchabaya A level. Ini nasawira wangu power hatina kwatosvika izvi. ndinemi mumaplans ana boys pane maeyeglasses andiri kugadzira muscience lab achatotibatsira nguva yemaexam anotransfer data akoma introducing va kumabhuku ndo va yekubhora kaiya mudara apa maisa kumabhuku aiwa muri mota Saka mukuti patiri kunyora apa anenge atoriyedera. it's work in progress but I'm sure it will be done iyo ikabudirira mgoma ndobvisa ese maposta ana zhanona namesi ari mudheni mangu ndobva nangoisiya imimi nabeto muri 2 azoziva albert einstein areas tomti beto guys zvana pawa kumana saka matiti kuita seiko pabreak inangu handakana sent boys Mirai ndiite magic akoma musatya. zvese itako but usazobira vanhu fair boys zokuzokona uchirowa mamajebhu nemaharden law mucorridor mukoma hatinakirwe nayo wangu noruroerwa pasi yekwajohn monya Maya kutsara hakusi kwangu but pasweet tongue ndine PhD. zviriko tatomirirai mimi king waiting in the box for a good corner tatomirira iwewe You guys mukuverenga here tarisai maexam atosvika kai isu takabirwa manotsi toverengei nhai hasikana inga makabirwa 1 chete kungoti hamusi kuverenga apa nhai zvako iwe rosa imi asi sheila anobvisa numbere nhaye hasikana mishi ndakambokubvunza ka this issue aiwa kungoperawo uku hati aimachinjanisa here mashuga dede ai
chinzwa mishi. Asi sure mazana achachekeka masiketi zvaaita kapaya makumbo atsvakaya zviri zvemasiketi tese tocheka wani nai girls. Iyaiwa serious. Abvaisa mathematical set muhomwe obvaita ungani mahips apo sketi yacho yabvaita kukaka. Shuwa hako Rose. I thought kuti ndaizvona hangu ndega. Asi nhasi ana Pundo havana kuya kuchikoro here. Iye Pundo unenge unomudawo iwe mishi. Pundo is smart muclass guys. Anotaura maansa unge ane paari kuverenga. Shuwa hako mishi. When it comes muclass, he's very intelligent weduwe. Apa do you know kuti anoita masciences zvese nemacommercials? Inga Pundo anodiwa pano. Ndini ndatosara kaini. Kwa imimi chingotoraiwo Power kanai. Power ndiye crush wangu. Inini manje majabhura ndo anondiitira. Manje mimi muchaita semuri tupa munhu wani. Bobby tinonzwa nekurova nambuya wake. Plus inini hangu zvounyadziswa handidi. Plus tinonzwa nekunongeswa mapepa nasenior prefect. Saka totota hedu kabarika pana dzedzi Pundo vacho. Hanzi dzedzi. Pamela uyaunzwe ndine dhiri. Kwakanaka here nai Bobby. Bo pane kamunhu kanoda kudedzerwa uri wangu kaiwo. Ndauya watii Bobby. Ukangodedzera zvisane basa tikunetsana. Chila nditone good jet unobatsira tesa. Taurazve Bobby nai nyaya yako nai. Pai wanga uri serious here about Pundo. Bobby taurira pasi kane nai. But ndiwo wachimboisa nyaya palaudi ka. Pundo ndomuda wedu ndakatomunyora mudhayari mangu. Wona wakunyepa manje. Uri papeji ani? Sure iwe atori papeji 15. Ndakatomisa netumahati zvako iwe Bobby. Bo andituma. Bobby watanga manje. Saka bore kandiba yangu. Handiri kuti ndikunyeba. Sorry. Hanzi nai Bobby. Hanzi ndane nzara imbonditiro plan ndozokuona ku night study. Manje mune change yedola here ndikupe 50 cents. Change inowanika ndondwara anokwegera ku study. Mfana Bobby anodzokero apa ndafane nzara ina umana. Akoma icho chimwana chinonzi Ruby chakawandira ku CB chinodyiwa nani kwechi? Ku CB ndokupi manje? Akoma handi CB ndinoriwana Ramos saka CB kumashure. Iwe mfana wewe handikete kutaura chinoita woodwork hanti. Exactly. Haina apa ndoisa mari yese apa mudhara salary kusvika ku winning bonus. Handaudi kuya ku study manero. Koma muzanditaurira kuti muna noya study kawe. Manje kana zvakadaro ndakutoya kakustudy kwacho everyday ndakutostadha iyezvo. Wakaoma mafana panoti hadzi unodonha napo ako. Koimi mukuitei panze nguva yemalessons free period mukuru. Saka patitone freedom kasa wingback apaswa bhora kapa goalkick either anogona kupasa down the line kandi anogona kupasa back kuna goalkeeper kana kutorwa munhu leshi tokabva pasa muringi. Kone zuro makambuda nekupi makajamba muturi kaimini. Takabuda na headmaster chiwa driver. Iwewe mfana unotondoona sendinezera newe kaiwewe. Manje ndiri kuenda kwa headmaster ikoko. Asi mama akaplana kuti rova wokovha kani pagedhi apa mangona tichipindira zvedu plus tine ball timing iri dangerous guys. Tichasangana muexam. Zvanga zvichinzi chiko nemukuru uyu. Ndakakuudzai kuti pane yavakaronga namost of that day. Obvious rangatori zheti. Saka mudhara uya kuda kuitirwa plan nguva ichiripo cause anogona kutotipinza busy. Nothing to worry apana boys. Anti we have FIFA on our side here boys. Headmaster ndiye murudzi wechikoro. FIFA ndo ine rula bhora. Chiri kuside kwedu apa headmaster ari muhumwe. Koza mazongouya ari maoko chete. Musatya. Ndazouya nesilivheri nendarama. Mwangu wopatizopindwe madouble leg kapa pa nemba open foot apa because tagara tine imwe nyaya iri kupisa kana kudhara. Sure we have made enough trouble for the week boys. Maya musatya kana boys. This is clean money. Alright. Saka mateta seko pa noshi racho apa because inini ndoda kubaya kainini ndoda ndosasho katine game kamse Friday boys. Mateta seko pa dhora. Ina hangu ndikuvhotera mix but towanza mazepi. Kwete atomboroerwa napower yekuti 1 zepi equals to 10 maputi. Azvibude izvo. Ini semunobhora munofanira kundinzwisisa boys. Nene chida rafeji kani. Ngatidze fast. Free bara rakutopera kani. Shit. Apa mede mpofu wabva watouya kawo. She's now part of our team Bobby. Iwe chingonotenga chikafu tozodzoka tichidya muleseni. Handei muklasi ana Pundo. Free period yapera. Okay madam. Ndiri kumbura kumbomhanya kutoya 2 minutes. Ukasike kudzoka.